visa suit, visa tie, visa numbize civilian, feka numbize hondo. Then iye pachake watasha biza jena. Iye pachake wenda mberi kwe mauto. No ya wenda izaba pama Greek kutio. The good fight. The good fight. Zime zose wendo zaigwiwa mshitungamigwa ne mama na general nei ndeshimweshi. Wondo itso. Batikana muridziwe nyaya atasha biza jena. Ale mberi ziva pachena kuti mare muhondo yakanaka. That's a good fight. And so toda ndikudze vana vaMwari kuti hondo yatinayo, it is the good fight. Saka Jesu achitiwo tarirai ndinemi kusvika kumagumo enyika. Mukati mebasa reevhangeri achisitega Jesu unotiwo pacho pane pisa pacho. Behold, I'm with you. Aripo ipapo. Saka usatya mwana waMwari ashine kuti uri panzvimbo yakaita sei. Ziva pachena hausi woga unoperekedzwa navakuru. This is a good fight. Remember kuti hondo yaisi yedu hondo ndeyaJehovha. Ndoda kuti muzive kuti vanhu vanokurira vanhu vanozivisa kuti the Christian life upenyu hwehondo. Hondo nadiabolos nemweya yediva. Mukati mehondo unofanira pane zvinhu zvishoma zvandoda tigoverane pano zvatofanira kuziva. Izvozvo ukasazviziva izvozvo, in the great controversy pahondo iripo pakati paJesu naSatani, hondo iri pakati pedima nechiedza, kururama nekusarurama, kana tikasazviziva izvi tinobatwa namaoko nomuvengi. Mba uyu ndamuwana, uyu hakusina pachaita. Chinhu chokutanga muhondo, even in the world, muhondo dzinougwa panyika pane zvinhu zvinokosha zvatogona kuita borrow from there. Mukatarira kuna Luka chapter 16, Jesu unotaura pachena kuti vanakomana venyika vakangwara pazvinhu zvavo kudarika vanakomana vechiedza. Saka zvimwe zvinoitiwa nemauto enyika unotoona kuti vakangwara pazvinhu zvavo kudarika mauto echiedza. Muripo here vana vaMwari? Pazvinhu zvavo vakachenjera. And you need to watch how they do their things. That's why Paul achitiyo the Christian life upenyu hwechikristu upenyu hwekukurira mukati mehondo. This is a good fight. Saka chitokutanga in this good fight, number one, unofanira kuziva komanda. Unofanira kuziva komanda wako. Ndio unofanira kuziva. Mukaenda pana 2 Timothy chapter 2 enda ipapo, verenga pa verse 3 kusvika 4. Shoko rinoti kudai. Rinoti kudai. 2 Timothy chapter 2. Chapter 2 enda pa verse 4. Verse 4 inoti kudai. Hakuna munhu unorapa tuma usingazvipangidzi namabasa upenyu huno. All right. Kuti agone kufadza uyo wakakokerwa kuhondo. Anofanira kurarama munhu ari muhondo yechikristu. Anofanira kurarama achifadza uyo wakakokera hondo. Wakakokera hondo iyi, komanda wacho ndi Jesu pachake. Vanotenda Bhaibheri ngavati amen. Book rakanzi Youth Instructor 1884 page 4. The Christian warfare does not mean play and game. We are not engaged in mimic battles. We have a real but unseen enemy. And therefore, put on the full armor of God. Sakanyai kupona nekutio unafanya kuziva komanda. Unafanya kufadza komanda. Komanda wedu ni Mikaeli. Komanda wedu ni Jesu pachake. Vanotenda ngavati amen. No one seek to please. Paul unotio upenyu wangu andakuchaka kufadza Sanhedrin. Kufadza vana Gavana Felix na Agrippa. Kufadza vana Nero. Kufadza kunyange church ndakachaka kufadza Jesu.
seek to please the commander. Mukristo asikazi kuti commander wehondo indian anorasika because meso ake achatari pana elder, meso ake achatari pastor, vanoputika pastor vese vanowa. Visameso pavatungamiri vose visameso pana Jesu. Iye oga hakundikani. Seek to please the commander. Notice, work to please church. Kutupiwa stara kanaka mchurch. Unzi gudu Mungu. Iwe kuna mwari uli shime. Seek to please God. Chaka kufanza Jesu. Muriba leo na wama. Chaka kufanza Jesu. Nyaya yoyo inokosha. And get your marching orders. Kuva kuma Jesu. Dzidza mukati meshokora mwari kuti Jesu unoti kudii. Nematare kuti muchechi wave na vanhu vanodzikatira the true commander. Iwo woita sokuti ndo vave mberi. Rangarira mutungamiri wehondo iyi ndi Jesu pachake. Nezuro taitaura kuti usangobvisiwa muchechi navamwe vanhu. Ramba nezita raJesu, amen. Because unoziva muridzi wayo, unoziva komanda wayo. Saka ramba nezita raJesu. Kwete kungosundwa muchechi. Sarai nechichecheni wagara usiri wedu chinda. Kana wanga uri wedu, uri wa Jesu pachake, haubvipa kutenda. Now, point number 2. What's the commander? You need to know the enemy. That's why like Ephesians chapter 6 verse 12 inobudisa pachena kuti atigwinenda yamaneropa asi tinogwa nemweya yedima tiri pamwechete. Principalities nofarira varanoshandiswa muchirungu principalities of the darkness, wicked spirits in high places, mweya yeshina iri mudenga. And the principalities, vanokuti principalities unoda government ina Lucifer pamusoro diablos une mavaisi ake namaminister. Ndoinonzi principality. Minister wezvemvura. Alright, mandimoni ese akadividwa. 1/3 of the angels dzakaputsika dzakadividwa maministries. Hadzingoshandi. Kune dzinonzi dziri kudefense. Ndozvitukwani nezvitokoroshi. Ndozvinorwa vanhu. Kune vari kuministry of finance. Ivavo ndovanoba mari ndozvindofa. Kune vari kuministry of water ndonjuzi dzacho. Kune vari kupropaganda and information nomagorikota anovhundusira vanhu. Kune maprincipality namaministry. Hatigwi nenyama neropa, tinogwa nomweya yeshina. Muripo here vana vava. Kune dzinospecializa muupombwe. Vanhu vasati vapinda upombwe ndozotanga kupfimbana dziri tu. Dzoraura vanhu paten meeting voenda musango. Ndozotanga dzacho. Kune dzinospecializa mukuba. Dzokutiwo munhu chero magara naye pasi sei mambata ungani. Tsolewa kuNigeria vambata achiba vakati azvanyanya ngatigure maoko. Ndozvaonoitako muchitendero chavo vatora maoko tora shanu vadambura maronda azopera. Akabatwa aba zvakare akaba manapkin palaini abamuri webva vakaziva kuti hazvisi mumavoko atakagura, hazvisi mumavoko zviri mumwoyo. Mweya yeshina muri pale vana vamwe. Tinogwa nemweya yeshina, evil spirits. Nokuti kana dzikabata munhu toungati mamuka sei ramuka kwava kadiko basi kwagoita sei ndiwaendako. Kana chitaura notaurira pasi pasi munotenda memona maamuchiti kudii zasendera padhusi kana usingati kuteerera rega. Unokuti asiweka hapana munhu asiri yega, hapana ari neutral. Isileida unomweya mutsvene kana kuti wakazara muri kwere wawari taria munhu ari padhuze newe. Hapana asiri yega ipapa, hapana. But mnamato wangu ngatizare nomweya mutsvene. Amen. Hapana asiri yega. That's why Jonah kana zvanetsa munhu anoti unondiziva here zvisorochinja kushanduka. Waona kuti handisingatomuzivi
You need to understand, to know the enemy. Atigwini nyama neropa. Vanilese vane nyama neropa. Those are not your enemies. Mulibale wana wama. Lese walipana. Those are nyama neropa. Ashinei unga kuitira shakali pa shakali. Unga kupira. Unga ita say. As long as ari nyama neropa, leave that person. Asi enemy yako. Makristo machinji ne makeko siwamura ilo uyu. Yokusazamura ilo weshuto uyu. Vanopedzana. Ndikuangalia nyaenda kuzola sekuru wangu yewonde vabato vashirima vabako na masoti. Togwa vana varungu. Avanotiwa about over 20 varungu vakava vakazvipenda kumeso black. Ne vamwe vanhu vatema vakanga vari kubadriver shop varungu ndo vakawanda. Vari vakomana andina kumbovaona zvika uri mamudhara naye ndokutanga kuzhinya nemutara ndokumurova naye ndokukwekweredza vaenda navo kubhesi. Vaenda navo kubhesi ikoko varungu vese havo cup of coffee nekumabhifi vari kudya vanhu vatema havo vari kuendera mberi kurova mudhara uyu. Sekuru vanotivo ndakanzwa mashoko akandirwadza pavakanga vachindirova vekwedu vanhu vatema. Zvikanzi kwai ndakamanzwa achibuda kubva kuvarungu. Kwamwe murungu akatiwo, see how these Kafirs treat each other. Vana vaMwari iripo imwe nguva pamadhimoni anorova chikwee kuti see how these Christians treat each other. Imotareune zvavanoitana vachidamburirana nhembe muchechi, undressing each other. Tareune kuvengana kwavanoita nokusakwazisana kwavanoita. Vanofunga kuti vanogona nyama neropa. Muhondo iyi kana ukafungidzira kuti ndinorwa naelda, ndinorwa nemutungamiri wechechi, you are missing it. We fight against the devil. Murume anonzi Mahatma Gandhi amene kuti wakanga atitwa sei namakristu, but ane mashoko akanyora akawanda anobhadza zvikuru. Imwe mashoko akanyora aya ndaya unotiwo, the Christian army is the only army that I know on earth that shoots its wounded soldiers. Wakuvara ari muChristian army wotopedziswa, vatogwa nechitema. Church board yacho inenge ine excitement yekubvisa munhu. Vane excitement. Ukataura kuti evangelism vese vane vachikotsira so, taurai kuti baba vakaita zvakati vose nevasingauyi kuchurch board vanouya netembere dzose munenge kune nyaya. They get excited kuti vaparadze umwe wavo. They don't know the enemy. Vachamboti kuti vacheme noumwe wavo. They get excited pakuparadzwa kwoumwe. Zvikanzi vanonyora achiti kwai one thing chinondirwadza kwanzi vakristu yava they direct their fire on fellow soldiers until they've not even a single bullet for the enemy. Kwai saka Satani unomirira mabara avo ese apera, vapedzana pachechi yepazengeza, vapedzana manje. Satani ozopinda vese vanenge vaneta nekupedzana. Saka you walk off. We need to understand kuti izvo tiri mavuto aKristu, and tinofana kuziva mhandu ndi Satani, and therefore zvikapfekai nhumbi dzokurwa nadzo. Amen. Wanawa pfekai nhumbi dzose, musasiya chinhu. Muhondo hakupfekwiwi part kosiwa imwe part. That's why tinoona kuna Efeso chapter 6 achiti put on the full armor of God. Uro ndo zvakaitisa kuti Goriati akundiwe izvozvo. Mweko yese wanga akapfeka kwese, including the helmet yesimbi, masocks yesimbi, vest yesimbi, zvese, the sword chine more than 50 kg. Akupinda pa battle of Ira, akugwisa nechikomera ichi Pathfinder ichi. Chobva chauya kwaari chikatiwo, iwe unouya kwandiri with the arm of flesh, neruoko rwenyama. Ini ndinouya kwauri nezita raJehovha wawashora. Ndobva chamubudisira funeral program, zvikaita chakuuraya, kugura musoro, mutumbi uchadyiwa neshiri, zvikadai chakutokubudisa program yose. Wondesati yatanga. Full of faith, muri pale vana vamwe. Ndo vanhu vanodadisa kuna Jesu ivavo. Chikomana ichi
chakaisa kuti denga rose reti glory haleluya. Chipathfinder chakuyerenga so zvikaenda kukugadzirisa machi zvakanesa gori andezvokutiwo pakamhanya achiuya Bible inoti he was swearing with his words, achituka nezvimwari zvake achida kuuya kuzochipaidza. Paakamhanya achiuya Bible inoti David akamhanya towards the giant aifunga kuti unotiza, but David akamhanya gori rake ari kuuya kona mufana ari kuuya straight kuzofira paari. Uku chiri kuswinga, uku chiri kuswinga. Then mistake akaita wakavhura helmet. Izvo ari kuvhurira dombo. The giant came trembling down. Saka Paul wati pfekai nhumbi dzokugwa nadzo dzose unobvisa. Paunobvisa ndopanopinda nedombo. Waparara. Put on the whole armor of God. No zvanotaura pano zvikanzi pataverenga vhesi pavhesi 4 zvikanzi no one who is engaged in a warfare ari muhondo entangles himself with civilian affairs. Hakuna anorwa pafumo unozvipinganidza netsika dzenyika ino. Civilian affairs. Taza kuti makristu mazhinji akundwe pahondo iyi imhaka yakutiwo vanonge vakapfeka samasoja vanodaidzwa kunzi maadventisi makristu but ipofu macivilian. The civilian mindset is a liability to God. I bet say that's why nichiona vanonyora zvechiuto vanoti zviri nani kupinda muhondo nomusoja umwe chete akadhakwa than kupinda ne10,000 sober civilians. Nokuti ikangorira kamwe vese vanotsikana mvura dzomuviri chinyi zvese vanofa vasati vafa. Ndozviri macivilian. Svika zviri nani kupinda nomusoja wani akadhakwa unodzadzarika. Anodzadzarika. Muzoi vana vamwari. Civilian mindset. Haigoni kutibetsera muhondo iyi. Sometimes the devil I think wonders kuti ndo here vandonzi ndinogwisana navanhu. Civilian mpofu iyi. Pofu. Vanomuka kuseni vanongokava machira vasina munamato. Vopfeka zvepofu. Kupfeka sepofu. Ende kungotaura kuti zvokupfeka anoita dzimwe nharo kutanda tsinga. Muripo here vana vamwe nokuti kuvhute guchakabatana nenyika. Masikati ezuva ranhasi toda kuti kuvhute kudamburwe nezita raJesu. Muripo here vana vamwe mira kuva musivilian mafungiro zvine izvozvi kondikawacha zvakadai zvine izvozvi. Foni yacho ine yakatsokerana shina yasatani mukati zvekuti kati foni dzedu nadzitsiise panapa tibhime imwe neimwe zvainotaridza tozoti chitora foni yako dzinoshayiwa vene pano. Munana Lady Gaga munanani vanhu vakashama. Munhu anokwera akasunurira iyavo vakashama aibva ipapo unoda kukurira bodo vana vamwari ngatitendeuke nezita raJesu. The mind is already poisoned. Nemusic yenyika already poisoned. You need to feed yourself neshoko ramwari. Right now ABC iri pano mabhuku aripo sangano rinoti kudii. Go and feed yourself with spiritual food. Kwete zvimwizvi civilian mindset inoita kutiwo munhu unongotogwa nemhepo dzenyika. Mhepo dzenyika kana zvangosvika nguva yeizvozvi sezviri kuitika muno ndokavanotoenda ikoko tonoperera ikoko. Ungoenda vakangova vanenge vachiti mambo ari kupfuuraya nezvenyika zviri kupfuurara izvi. Tiri kubva kugoridhe tichienda kuvhu. Ikonomi dzenyika dzichawira pasi kusvika panozouya dombo. We are moving from gold, silver, bronze. What's happening? We are moving from mega something to mega nothingness. Simbi yakabatana nedhaka kuya hazvibatani zvikaima dzimambai haabatani. They shall not cleave one to another.
kusvika Jesu achiuya chikaenda kamaona dombo richiuya rikaparadza chifananidzo chikafanana nehundi yakaita sepaburiro. Dombo rikakura rikazadza pasi rose. Dombo iri, the rock of ages is Jesus Christ. Keep that in mind. Kwenda kufamba nezvinhu zvenyika ino ondesivile hazvidetseri izvozvo. Vamwe vanopindira mune zvamatongerwo emachechi